Guys, chero pakahwina Zanu PF vanhu havana kufara mufaro wakadai. Mai Titi vabuda mujere. Today she walked the streets of Harare, Naika guys. So it was very emotional. The family went kunovatora kujere ikoko, and the children were so happy finally to see their mother. Kwakwanzi vachabuda musi wa14 December, but zvazodecidewa kuti vabude earlier sezvatakambotaura zviya. Aiwa zvandataura guys ndikati tsvakai data nekuti zviri kuuya apa zvakaoma. So they went home and they had a welcome party. The friends and family were all waiting for her. Kubva kuchikurubhi mota dzainda dzakateverana. Iko zvino kumba right now they are still having a party chingamidza murandakadzi. Wow guys, finally she's out. So content yauya guys, gadzirirai zvatamboreva zviya, data ngaritengwe. Muchatambura nesu pano tichikupai zvizere.